Also was in the Torah. Upenyu waitengwa ndaitenga wamai vangu. Vari vapenyu vanobvira watengera futi. Waita kuzowatengera upenyu waita dzamatenesi. Upenyu waitengwa ndaitenga wamai vangu. Ivo amai vacho vari vapenyu. Zvamai havuna kutenga. Kozo ndaida kuzotenga iri life. Ndochita mafanisi. Mubereki mpenyu aripo unozva uri kuita akangofa so zvavo vana vabereki aripo waite. Mukana uchiripo wokurumbidza Mwari, wokushumira Mwari. Take advantage. Rumbidza Mwari, shumira Mwari. Inosvika nguva yekuti hauchakwanisa. Shumba yako yakafira pari. Wakabroka but uri mumunda washe. Are you in the vines? Uri muna Kristu. Nokuti zvikaoma uri muna Kristu, he makes a way. Zvikarema uri muna Jesu, he makes a way. Zvikarema uri wega, pane nyaya. Shumba yakadzoka against him, not them. So just say chinorwa newe. Mwari vane anointing inouya futi pauri nokuti uri mwana waMwari. Shumba kwakutosarudza akazodzwa no mistake yaSatani kuda kunetsa mwana waMwari. Nokuti hatirwi fair tinorwa nezvimwe zvinhu zvinotigara. Pane nyasha dzinouya patiri kana hondo dzacho dzasimuka. Shumba dai yakaziva kuti uyu ane simba rinouya paari, yainodzvoera amai vacho kana baba vacho, but yakaita mistake. Era yakaitwa nemadhimoni ekwenyu ndeyekusiya uchinamata Mwari mupenyu. Why? Nokuti pazvichasimuka unozvangoti Jehovha simuka iyo yange yekoparara. Pazvinosimuka unoti Mwari wangu zviratidzei. Nekuda kwokuti Mwari, the Holy Spirit convinced me to be in this place. So ndinotoitirwawo zvakanaka kunge ndiri panapa. It's good for me. Zvakatinakira kwazvo. Judges chapter 14 from verse 1 and I'll read. Now Samson went down to Timnah and saw a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. So he went up and told his father and his mother, saying, I've seen a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. Now therefore get her for me as a wife. Then his father and mother said to him, Is there no woman among the daughters of your brethren, or among all my people, that you may go and get a wife from the uncircumcised Philistines? And Samson said to his father, Get her for me, for she pleases me. Verse 4. But his father and mother did not know that it was of the Lord, that he was seeking an occasion to fight or to move against the Philistines. For at that time the Philistines had dominion over Israel. So Samson went to Timnah with his father and mother and came to the vineyards of Timnah. Now to his surprise, a young lion came roaring against him. And the Spirit of the Lord came mightily upon him, and he tore the lion apart, as he would tear a young goat, though he had nothing in his hand. But he did not tell his father and mother what he had done. When they went down and talked to the woman, and she pleased Samson well. After some time, when he returned to get her, he turned aside and see the carcass of the lion, and behold, a swarm of bees and honey were in the carcass of the lion, and he took some of it with his hands, went along eating. When he came to his father and mother, he gave them some, and they ate. But he did not tell them that he had taken the honey out of the carcass. Baba, tinokutendai maneno anu, taurai muupenyu wedu. Shoko renyu ngarititsure nekutidzidzisa nekutigonesa. Mbireni ngokudzwa muzita ra Kristu Jesu. Amen. Pane mazuva ekuti Mwari uri kutuma a deliverer unonzi Samson to deliver vana veIsraeri kubva mubondage, kubva muutapwa, muusungwa hwevaFilistia. But nzira inoshandiswa naMwari kuti vadeliver vanhu vachishanda naSamson ilove, rudo. Samson akaona musikana akanaka kuvanhu vasina kunaka. VaFilistia vaijaya. Pandaverenga pati, the Philistines were ruling over the Israelites.
kurati vaFilistia vaidzvanyirira vana veIsraeri. Samson ndokubva aona musikana akanaka kuvadzvanyirira. Ngatidzore picture iri natural. During the time of apartheid, vanhu vachiita zvavanoita against the black people in South Africa, poita mwana womutema ati ndaona musikana akanaka kumabhuwa. Iyo mabhuna achidzvanyirira vatema. Koita munhu anoti but kune musikana ari right. Ndo picture yacho manje. Samson aona musikana akanaka kuvanhu vasina kunaka. Ufunge ndo zvimwe zvinogona kuitwa naMwari zvikatishamisa. VaIsraeri nevaSamaria vanga vasingadyidzana. But Bible rinoti Jesu unotsanangura pamusoro pemuSamaria akanaka. Statement iyoyo haina kuitira vadzidzi zvakanaka nekuda kwekuti ivo vaIsraeri ndo vaizviti vakanaka pamberi paMwari. But Jesu unogona kuonawo kune muSamaria akanaka. Samson achishandiswa naMwari pabasa rake. He is a shadow picture mumvuri waJesu. Nokuti Samson was a Nazarite. And Jesu wedu ndiye weNazareta. Ndanipe information iyo ndisatenda kuri. Vamwe vese vakashandiswa naMwari to redeem, kubatsira vaIsraeri kuti vaponeswe. The likes of Gideon, ane vanhu vaimitera. The likes of Jephthah, ane vanhu vaimitera. But kana ari Samson aita ari one. Nokuti Jesu wakauya kuzoita basa ari mumwe chete. Yes. Samson waona musikana akanaka. Saka chanetsa vabereki vake ndechekuti washaya here musikana ari right kuhama dzedu kuvaIsraeri. Why have you gone to the uncircumcised Philistine? Gamba pfungwa yaMwari vachida kutiponesa pavakatuma Jesu. Chakashandiswa ilove. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Nyika yaipa pane kuti Mwari vatsamwe vatirwise, vakatirwira nerudo kubudikidza naJesu. So pavari kushanda naSamson vari kushandisa love. Saka vabereki havasi kuitirwa zvakanaka. It's unfortunate kuti vabereki vake havasi kuziva kuti this is of the Lord. Bible verse 4 that for his parents did not know that it was of the Lord. Mufunge hama dzangu Mwari anogona kushanda nemunhu tese tikatovanzirwa tikasaziva kuti it is of the Lord. Why? Nokuti munhu ari kuita chinhu chatisina kujaira. Tine zvatinogona kugamuchira nekujaira pakati pedu, but Mwari vakada kuita chinhu chitsva nemumwe munhu hazviititire zvakanaka. Samson ari kuda, ari kunzwa rudo nemusikana wechiFilistia. But ukazvitarisa Samson pese paaedza kuroora vane utsotsi hwavaimuita. Samson haana kubvira aita mwana kana kuroora kuvaFilistia, but aida kuroora. Chasanangura pambera. So wakaona munhu akanaka kuvanhu vasina kunaka. Ndokuti vabereki ndimuperekedza, vabereki ndokubva vava convinced. Vava kumuperekedza kundoona musikana wake. Vasvika muvineyard mumunda wemizambiringa. Zvinotaitira pamusoro pemizambiringa. Jesu unoti I am the true vine, ndini muzambiringa wechokwadi. So pavakasvika mumunda wemizambiringa, a young lion came and he began to roar against him. Vaifamba vese vari 3. But shumba ndokubva yajova against him, not them. Chirungu chaindinetsa patakandanzwa. Hauzopotsawo kapadikiwo. Nezvimwe zvainetsa, but ndanyatsanzwa kuti apa shumba yakasarudza wokujovera. The lion roared against him, not them. Handizivi kuti kusarudza kwavo kwakamira sei. Vari kufamba vari 3. Then a lion came and roared against Samson. Samson wakadanwa naMwari, ane calling. Mwari vari kushanda naye. But pavasvika mumavhineyards emuTimna, shumba iri kuuya haende kuvanhu vasina calling. Inoda wacho akadaro. Kunati dambudziko rinenge rinotozivawo futi kuti wekuataka pano kuti zvisafambe zvakanaka kuenda pane zodzo. But it's unfortunate nokuti kana Samson ari mucalling yaMwari, shumba pairi kuuya pane zvinouyawo futi pana Samson. Bible rati and the spirit of the Lord came. Haipa panopata macha. Mwari ngaaite saizvozvo muupenyu hwako. Pazvino
against your marriage, against your business, may the Spirit of the Lord come upon you. Nyasha zamani ngati uyopamsoro pe upenyo wako. Taranonga kukufinga kubasa. Mwari ngaunze odzimwe nyasha pamsoro pe upenyo wako. Ashitendewe kuti shumba ingojowa denga ronyarara. Ashitendewe kuti vamandu dzako dzosimuka mwari uremba vakanyarara. Ashitendewe kuti vanorwa nemba yako varombe vakasimuka mwari akusiya wakadaro. Ndinotaura nyasha zhinji. The Spirit of the Lord must come upon you. Mweya waMwari ngauye pamusoro peupenyu hwako. Uchiita zvavanoita denga ngarione zvokuita onewo. Hazvitenderwe kuti zvingoitika against you pasina chinoitikawo for you. Zvinoitika against you haisi nyaya. Pandinomira semuranda waJehovha kuti pasituation yako shumba ngange iri kujova. But kune shumba yerudzi rwaDhavhidha, kuna Jesu weNazareta. And the lion yakauya against Samson. But Mwari havana kuti ngazvipere zvakadaro. Pane zviri against your life. But manherano manhero ejudgment. Manhero enyasha zhinji. Pane zvinofanirwa kuitika pamari dzako, pabasa rako, pamusoro pemhuri yako. Pane zvinofanirwa kuitika. Mweya mutsvene ngaaburuke. Okumbira kuti musumuka pishana. Baba ndinonamata. Pane zviri kusumuka mumabasa evana venyu. Munyika dzavari Mwari kune zviri kuitika. Against the church, against the people. Faithful God, Ancient of Days. Holy One, the God of Israel. Imi makati hamungatisiye toga msati pamwe mutsvene. Baba ndinodena denga manhero anhasi. Ngarizaruke, ngarizaruke. Pane zvinorwa nevana venyu. The Spirit of the Lord must come down. The Spirit of the Lord must release person. Nyasha ngadziburuke. Nyasha ngadziburuke. Kana pane zvinojova nemarezi yako, ndiri kutaura nyasha pamusoro pewanano yako. Kana pane zvinojova against the fruit of the womb, ndiri kuti bata mwana, bata mwana.
pass. A lion came and roared against him. And the Spirit of the Lord came upon Samson. The lion roared against him. Mwari ndokubvakaziva kuti shumba haisi kudzvovera munhu wese. Saka hatidi urure mweya pane munhu wese. Tiri kuda kudurura mweya pane vari kurwiswa bese. You know your situation. Mwari havarambe vakanyarara. Nokuti vakatendekele ndi baba vako vanokuda. Vari kuziva zviri kuitika. Vari kuziva zviri kudzova zviri kumusha kwako. Kune zviri kudzova zvichiti anodzoka chete asina chaakabata. Arorwe zvakazviita. Inomira semuprofita waJehovha kuti Mwari nekutendeka kwavo ivo vazuro nhasi namangwana. Bhizinesi irovo riri kudzvoverwa nelose. Iri kuti kune mweya waMwari unoti kana waburuka zvanzi akaivharura sembudzi, akaivharura like a young goat. Iyo yauya iri shumba, but nyasha padzakaburuka akaitsita like a lion. May the anointing be upon your life. Kuti problem yakakura kudaro, it's so easy to deal with it. Mwari ngaakupe nyasha yakuti unoivharura sembudzi, iyo iri shumba, unoivharura sembudzi, iyo iri shumba. The Spirit of the Lord came upon Samson. Yes. Tina Mwari asikanyarare. Nezviri kuitika muupenyu hwako izvozvizvi. Uchinamata Mwari. Denga ngarizaruke. Mweya mutsvene zvanzi the Spirit of the Lord came upon him. Mwari vanoziva kuti uyu ndiye ari kuonekera kwaatamba. Saka mweya mutsvene pauri kuburuka uri kuziva kuti endai munobatsira vana vangu vari kudzvoverwa neshumba. Kune shumba dzinosumuka munyika zvichijova against upenyu hwamwe vanhu. But unonamata Mwari mupenyu anotiye nyika nekuzara payo ruoko rwake. Munyika yavatorwa wanirwa nyasha kana pakaita shumba inodzvova. Ndataura kuzaruka kwedega. Ndataura blessing yaMwari inokupa simba mweya wechikuriri nezita raJesu. So shumba yadzvova against him. Mweya mutsvene ndokubva wauya upon him. Samson ane calling wakadanwa naMwari. But pane shumba dzinoda kungosimuka against him. And remember nzvimbo yaari zvanzi in the vineyards of Timnah. Mumunda wemavine kana kuti muvineyard, it represents a church. It represents mubasa rashe, the vineyard of the Lord. Imomo mune shumba inouya. Saka Samson mweya waMwari wakabva wauya pamusoro pake, kwete wekuti atize, but wekuti agone kudhila nechiri kudzvova. Wamhanya waneta, it's time to stand and face this challenge with the anointing of God. Aiwa, hatingarambe tichingoptiza kavaro yemuroyi, yakufanira kumbotizawo. Zvakudawo change. Haungarambe uchingomhanyiswa, wakuda kumboona nyasha dzekumira, vambomhanya variyo. So Samson mweya waMwari wakauya pamusoro pake. Ndokubva abata shumba akaivharura. Just like a God. Yeah. Bible rinoti ndokubva apfuurira mberi nerwendo. Hakuna chichauya murodhi chichatarisa kuti usvike paunofanirwa kusvika. Hakuna chichauya murodhi chinouya ngazviuye, but iwo zviudze kuti pane kwandiri kuenda. Vanoita zvavanoita itai, but God is taking me somewhere. Vanoronga zvavanoronga against my marriage, but muchato wacho uriko chete. Vanoronga ngavaronga against my business, but profit inobatika chete. Vanoronga no weapon fashioned me will prosper. Ndina Mwari une simba nechikuriri. Shumba yakadzvova, but rwendo rwandagumira panzira. Mweya wekuti chese chavada kuita achipere paunobva nezita raJesu. Kana pakaita shumba dzinodzvova, unofanirwa kusvika paunofanirwa kusvika. Kana pakaita vanhu vanoti hauna kufunda, hauna hama, hauna kudzidza, enda paunofanirwa kuenda. You must get to your destiny by the grace of God. You must reach your destiny by the grace of God. Hazvina basa kuti kune shumba dzinodzvova. Tina anointing inodhila neshumba idzodzo. Why? Nokuti shumba yadzvova iri muphysical. There is the lion of the tribe of Judah anova Jesu. So mweya wauya pana Samson akadhila neshumba akaivharura. Ndokubva adzoka murwendo nevabereki vake akakontinya jeni. Vaenda ndokunoona musikana waari kuona.
kwakudzoka kumba mumwe musi vakudzokera zvakare kumusikana wake vagoronoti vakasvika pamavineyards yemuTimna ndokubva anzwa chinomuudza mari kuti imbonocheka problem yawakambodhila nayo, imbonoona testimony yako. Testimony ukaiona ine zvainogadzira, pota uchirangarira Mwari kwaakakubvisa. Zvinokupa kuudza problem yanhasi kuti shamwari wakanonoka, takambodya muriwo usina mafuta, wakanonoka, takatambudzika kudarika zvawaudza pamberi pangu. Testimony ngaikusimbise kuti kana Faro akaoma moyo, kana Herode akaoma moyo, kune kwatakabviswa naMwari. Takararama murenje musina nyama tichidya nyama, takararama murenje musina matsime tikanwa mvura pamoto. Komuriudze kuti who are you mountain against the Lord? Nokuti Mwari uyu une zvaakaita. Mazuva andakarwara TB mishonga pasina, I was a survivor, not by anything but by the grace of God. Kune zvirwere zvatarwa neni, kune zvakaitika mukukura kwangu, zvinongoduudza kuti Mwari vari kure kwavari kuenda neni. Samson wakatenda to check the testimony. Zvanzi wakazvenga vabereki ndokubva asvika kunotarisa, akaona the carcass stone, the dead lion. Kwete yakafa bedzi, but zvanzi mairi mune huchi. Shumba inouya kuzodya munhu, but iyi shumba yakauya kuzoita kuti azodya. Shumba iri suppose kuataka munhu yomudya, but paakadhila nayo, paakaibvarura, akudzoka nemumwe musi, akasvika shumba yaunzawo chikafu kwaari. So pane nguva yekuti problem yangu haisi problem, stepping stone. Yakatouya yakaberekeswa kukusimuka kwako, but nyaya ndeyekugona kudhila neshumba iyi. Shumba iyi ukaitiza watiza uchi, urati kune umwe uchi unouya kwete uri uchi, but iri problem yakada kuzotakura uchi wacho. Akadzokera akaona mushumba yakafa muine uchi. Yanga iri meant kuti imudye, but paakadhila nayo zvakanaka, yakamupawo zvekudya. So uchinamata kuti Mwari ndiri kuda breakthrough, apa tange pauya uchi, panouya panosvikira uchi. Saka panosvikira uchi dzimwe nguva panouya pane problem. Iyi shumba yauri kuona uchi, iyi shumba yauri kuona ndochikafu chako ichi. Munhu haadye shumba but uchadya mushumba. Shumba idyiwe but shumba isaita kuti udye. Shumba ugone kuidya but iyo ichaunza provision. Zvanzi atena aende pane shumba yaakauraya, akawana mukati mayo muine uchi, mune nyuchi dzirimo uye muine uchi. Zvanzi ndokubva abura uchi with bare hands. Haana ene chinhu chaari kushandisa. Zvanzi wakabura uchi. Kureva kuti shumba nyuchi dzakatoudzwa kunzi uchi waSamsoni kusiyana. Kana auya kuzobura uchi, musiye atore uchi wake zvakanaka. Nyuchi haana kudhila nadzo, akangotora uchi hwake ndokukontinya nerwendo. Zvanzi akatosvika kuvabereki akavapa uchi vakatodya. Provision yeministry, provision yekwaari kuenda yakavigwa muchallenge yaakadhila nayo in the plate or in the vineyard yemuTimna. Kwaari kuenda zvaitika apa, it's prophetic. Kuwana mushumba muine uchi, kuwana zvakanaka kana zvinotapira kana kuti breakthrough inside a dead body. In other words, ukatarisa Samson wacho end story yake, akakunda, akauraya vanhu vakawanda paakafa. Kureva kuti the greatest or the sweetest victory came when he died. Saka shumba yakafa, makati mayo mune uchi. Chiprofita kuna Samson, nokuti Samson anengewo Jesu, shumba yerudzi rwaDhavhidha. Ari kunzi paunofa iwewe usafungidzire kuti rufu uchi. He killed more in his death than when he was alive. So paari kuona mushumba mune uchi, zvichida iye haana gona kuinterpreta kuti zvinorevei.
yaiva prophecy yelife yake kuti pazvinoita wese Mwari vachaunza kutapira. Pavanoti vakubata vakuuraya uchava a provision of good news to your family. Vanhu vese vaitambudzwa nevaFilistia vakawana breakthrough nekuda kwaSamson akauraya vaFilistia. But akauraya rini vazhinji? He died muchechi yechimwari chavainamata chinonzi Dagoni. But achifa akati Mwari ndinoda kufa nevaFilistia. He killed more in his death than when he was alive. Regarding profit, it's not a companion. But you eat a west, Ramon profit a witch. But you need a second shafa, it's one of the symbols. Why you know what is just so we do for work? No matter what breakthrough in salvation. He died for us. Tagate when he wrote Parakanoga Bakava. In Barufa, you need a Kurarama. Kereke ndopa inobereko nokudi kana mukazi wata mumekutanga Mwari vakavhura muparutivi vakatola mbavu. The last Adam anova Jesu mukadzi wake anonzi church iye ari Jesu anofanirwa kubayiwa futi parutivi. Hatibereke nebhonzo nembavhu takatengwa nemvura neropa rake kureva kuti paari kutoita pain pane gain. Not never wanga Jesu takaporeswa. Zvara kuti chinhu wani chiri pana Jesu tisingachinji. Apore nokuti mavanga ake anoporesa. Akangorikavha mavanga akusisina healing. That's why Thomas akati nditende kusvika ndaona mavanga. Ndochinhu wani chaaiziva kuti kana zvikadii pamavanga apachinje nokuti akatendeka. Anofanira kuramba aine mavanga kuti vanhu vaporeswe. Nokuti inoti nemavanga ake kuti akangohila vanga rikavhara hatichapora. So Mwari vakatinda kusvika palevel yekuti iye Jesu haachapora kuti tipore. Mupain achitambudzwa paKalvari vakaipa vachiziva kuti uchi hunobuda kana shumba yafa. Haigona kunoverera Jesu nokuti ishumba yerudzi rwaDhavhidha. Murufu rwake ndomune uchi mune good news. Vhangeri redu rakasiyana nerimwe vhangeri nekuda kwekuti redu rine ropa rakadeuka paKalvari kuti vanhu vagone kuponeswa. Iye wakafa kwete kufa bedzi akamuka. So ngative chiprofita muupenyu hwako kuti pazvinoita ngezvaita wese handitaure zviri negative. Ndinoramba ndichitaura kuti Mwari munoudza uchi musituation yakafa. Situation yakafa ndikaitarisa ndione kufa, ndinoona life, ndinoona breakthrough. So wakaipa ngashamisike newe kuti achiita sekunge ari kuudza zviri wese mulife mako. Your confession remains positive. I'm wonderfully and fearfully made. Zvinoitika zvichiitika ndinoramba ndichitenda kuti Mwari wangu unoita zvinoshamisa. Samsoni paari kusangana neuchi mushumba yakafa, it's a prophetic message to his ministry. Hama dzangu Mwari wedu une dzimwe nguva dzaanogadzirisa uchi nesituation yakaora. The carcass, a dead lion, inside the dead lion, a swarm of bees with a honey. Hapana kutsvakwa beehive iri clean. Vanhu vanoita zveuchi vanoita beekeeping vanotsvaka mukopo kana kuti hive yavanoisa pamuti. Mwari kana akuronga uchi hwako haashandi neplan dzevanhu dzekugadzira mahive. Even a dirty situation can bring something good. Kukudzwa kwaMwari neunyanzvi hwaMwari nekugona kwake kwakavigwa musituation yaora isina basa. Zvisingabviri kuvanhu kuna Mwari zvinobvira. Zvinonzi hazvichaita. Mwari ndopanoita a stepping situation. Oti uyo anosimuka nekure kwaanoenda. Iye mbiri yake ndeyekusimudza marombe kwete shasha. Shasha inogona kusimuka neushasha hwayo. But kana rarombe harichasimuki kusvika Mwari ariwanira nyasha. So mbiri yaMwari iri pakudhila nemarombe nemasituation akafa. Kana Mwari vakuronga uchi hwako pane zvinoita sekunge zvichashanda. Akapinda kunoona in the vines
tinoona mushumba yakafa. Hapana chatinotarisira mune zvakafa. Asi Samson ane zvaakaona mushumba yakafa. Nguva yemuZimbabwe nekufa kwakaita ikonomi, kune vanhu vari kuvaka dzimba dzinotyisa. Mushumba yakafa. Kune imwe nyika yandakasvika, from Zimbabwe, ndikati varikutorisa futi sure, ndikati was vane picture yenyika yevanhu vakafa nenzara vakapera basa. Zvakavanetsa kuti ndokaunotogara chaicho ikoko, nyika isina kana mari. Pazvese zvingataurwa kuti Zimbabwe ikazodai, ukanopindamo unoona kune vanhu vari rati. Vana Mwari wavo. But I always tell people these two things. Survival yekuZimbabwe haisi palevel iri normal. It's either uri mbavha kana kuti una Mwari. Pakati apa panofiwa hapararamike zvechokwadi. Nokuti zviri normal hazvisi normal. Hakuiswe mari kubenki ikoko. Mari inotambirwa nevanhu haikwana ikoko. Saka ukada kunyatsoshanda uchitambira mari yako unofa. Chinhu tu mbavha nenyasha. Watoshaya nyasha wotobawo, ukabawo wosubawo wadzvadhapa. Nyasha dzakanakira hadzisungisi. Usingashanda unogona kunongedzera motikari yako nemota. Zvenyasha hazvisungisi, hazvitireseki. Hauzi toda kukuvheta unongoti Mwari wangu wakaita zvinhu. Moses paakauraya muEgyptian aitsvakwa, yakaita mhosva. He was a murderer. Mwari paakafamba naye pakafa vaEgyptians paRed Sea, haana kunzi murderer, deliverer. Ukaita naMwari zvinochinjwa. Ukahaya vanhu kuti vamuurayire munhu anokunetsa, vakabatwa vari kutengesa muenda kuJeremesi. But Mwari vakauraya enemy yako, unozoona kuti Mwari vaita kuda kwavo, hazvisungisi. Saka zvakanakisa kuvimba naMwari pane zvimwe zvese. In that situation, kune vanhu vanosangana neuchi hwavo. Kana uina Mwari wako, uchi hwauya sei mumunda wemavines imomo, munda iwoyo unoattracta nyuchi mumaruva. Kurati a dead situation haikupe uchi. Kana musituation yacho musina zvinoattracta nyuchi dzinogadzira uchi. In other words, ndiri kuti ukashayiwa Kristu musituation yakafa, zvatofa. Usati kana zvaona kuti Mwari vane zvavanoita, womerwa uina Mwari wacho. Usati haukaona zvadai so, pane zvada kuitika. Hapane zvakanaka zvinobuda ukaona zvimwe zvinoipa kuti zviipe. Let's be real. Zvimwe zvinotooma kuti unyatsomerwa. Chakapa kuti muwanikwe uchi mukati meshumba. Shumba haina kufira mugwenga. In the place of the vines. Mumizambiringa. Mune michero, mune miti wemagrapes inoita michero. Miti inoita michero inoita maruva. Kureva kuti pakava ne-law of attraction yenyuchi. Nyuchi dzauya kumaruva ndobva dzaona padzingagone kugadzika uchi. Saka ino zvako zvikafa uri mugwenga musina Mwari, musina mavines and the vines Jesus, zvikafa pasina Jesu, sorry. Nokuti pane patonyimira kuti zvinoita kuona zvaoma so zvaapadhuze kunaka, zvimwe hazvinake zvinenge zvichitowedzera. Why? Nokuti shumba yako yafira pasina muti. Why? Achakaattracta. Ari kuchaifo. Yo. Slow hand. Ndaona ndikufamba hapo ndikuchaifo. Ndikuona ndisiri normal. So, shumba payafira
takaona kuti hatingaende kunogadzira uchi kure kana pane mukana wekuti ise uchi wedapo. Saka situation yako payafira pane nyaya. Ukafa muna Kristu wapinda pakanaka. Ukafa musina Kristu pane nyaya. Ukabroka wina Jesu, you can bounce back. Ukabroka pasina Jesu, zvavhara. So nyaya haisi pauchi mushumba yakafira paya. Wakabroka but unayo. Hapana zvinokuitika, mira kuti pane zvaachaita. Pafira shumba yako hapana nyaya. Wangurire kuvhangeire uchi mushumba, but makafira shumba tinonzomigno. Nokuti law of attraction chakakwezva nyuchi haisi shumba. Miti nemichero iripo. Kune zvinotorwa pamaruva kuti pagadzirwe uchi. Saka pakafira shumba yako pane nyaya. Wakabroka, yes, unotarisira kuti uchaita bounce back, but una Mwari here musituation iyi? Kana kuti unokuda Mwari musituation, kwete kuti wakapinda musituation uina Mwari. John chapter 2, favor yakagonekwa chakanyanya kugonekwa nemurume akaita muchato paKana kuti pazuva nemiracle yemvura yakava wine. Chaakagona haisi request yekuti iendai kuna Jesu, chaakagona invitation. Anga akatokoka Jesu kudhara. Jesu haana kushedzwa wine payakapera, akashedzwa kumuchato vanhu vasati vanwa. Nhamu yedu ndeyekutsvaga Jesu panopera wine. Why? Nokuti murume uyu paakakoka Jesu pamuchato ndopaanga akoka wine, nokuti iye ndiye the vine. John 15, I am the true vine. Ndi Jesu. Mavines ndiwo anoita kuti tive newine, ndiwo anoprodusa magrapes toita wine. Saka murume uyu paakakoka Jesu akakoka wine. Saka pakapera imwe wine pakazoitwa imwe, nokuti imwe yanga iripo. Nhamo yedu ndeyekuti waini inopera tochitsvaga kuti Jesu anobatika kupi, taakuda munana. Gamba kuva naye kunoita kuti naiye anzwawo kunyara kana zvinhu zvakapera aripo. Ivana Mwari zvekuti ibvi usati wapinda muprayer, Mwari wacho anenge akutokunyarira kuti tiri tese tikakuwara. Jairus mwana afa vachitoenda kumba, kune munhu akauya achiti usanetsa tenzi mwana afa. Ndinofanira kuti Jairus asiri akadaira. Jesu akati kuna Jairus, only believe. Why? Nokuti kana uchitofamba naye nyaya yako inyaya yenyu mese. Akanzwa kuti udzwa problem yanozva kuti tiri tese, nokuti tiri kutofamba tese. Kana uri naye problem yako ndeyake, but kana uri wega problem yako ndeyako. Chokwadi imwe nhamu iyi ndeyako iyi, haina kana Mwari mukati. Zvokuti iye manje haafanire kushedzwa kuzogadzirisa, anofanirwa kushedzwa kuti ave newe, kuti pakugadzirisa zvimuitire nyore, nekuti you become one. Statement yekuti Mwari pinda iri dangerous, isaini yekuti havapo, anofanirwa kutouya kuzopindira. Meshona yakamira sei? Mwari pindirai, Mwari pindirai. Unyazokuda pachena kuti ndaichita zvinhu zvangu ndega, ndaapa mahwani pakutoda nokutopindirawo manje. Nokuti kana varipo havapindire, vagara vari kusaidi kwako. Vakafira shumba yako pane nyaya. Shumba yakafira mumunda, munda une zvirimwa ukaatrakita nyuchi, nyuchi dzikagadzira uchi mushumba. Zvoreva kuti law of attraction munda, the house of God. Uri mumunda washe, uri kunamata Mwari here. Ndakati pane difference kakupinda church nekunamata. Kupinda church nekunamata zvine difference. Unogona kutopinda church usinganamati, uchiya kuchechi kuzonamatirwa. Mpemero dai yapera vatibata muzonda vatinamatira. Unotopinda church kuti unamatirwewo, kungoita vanhu vanopinda church kuti vanamati. Munda wemizambiringa ndoune nyaya, nokuti vakaona shumba yakamudzvovera mumunda, akadhila nayo mumunda. Paakadzoka akawana muine huchi yafira mumunda, yakoshumba
iri pai. Iri iri muzambiringa kana chiri muzambiringa iri iri muna Kristu. Business iri muna Jesu riri iri kana kuti I business rako raundozoda kuti Jesu ambokona kana siri kufamba mushi. Tine munhu wekuti anoronga kuita chinhu kana chabvainda woti Mwari ndiwanire nyasha pa situation iyi. Instead yekuti achironga Mwari ngavamupewo njere ngaaronge pamwe chete nashe. Nokuti shoko rinoti varindi veguta vakarinda Jehovha asipo vanorindira pasina. Kuti pakutotanga you must begin with him. Mumunda mune shumba yakauya against Samson. Vari 3 it wrote against you. Zvekuti aigona kubvunza kuti why me? Tiri 3 ina shumba yasarudza ine prophecy upenyu hwako. Nokuti newo futi pauchafa uchimauri uchawanikwa victory kwa Israel ichawanikwa nokuti wo unenge wafa. Saka dzimunguva iya haana kupika prophecy yelife yake. Why? Nokuti Bible rinoti paakatora uchaka vabereki vake haana kuvaudza. Tine vana vesangano vane masikireti anovaurayisa. Elisha paakakumbira double anointing kuna Elijah akatanga anzi wakumbira a hard thing. Nevertheless, if you see me when I'm being taken, but you have asked a hard thing. Elijah is a major prophet. Aona in the future mukomana achiprophet achita miracles. Ndobva azoona kuti last miracle yaachaita yekuti munhu anokandwa muguva kuguma mabhonzo akaumuka. Zvoroti akumbira miracle inotoda kuti atanga asvika pastage yebhonzo afu. Pamaona kundinzwa. Paakanzi wakumbira chinhu chakaoma kwazvo, muprofita anga atarisa mudouble anointing. Ndokuona kuti last miracle yauchaita inoitwa nemunhu akafa muguva. Saka pawakumbira mamiracles, I'm sorry, wakumbira nezvimwe zvinourayisa. Saka iye anozobvunza kuti sei mati ndakumbira zvakaoma kungoona excitement kuti tapiwa zodzo. Samson was a secret keeper. Haana kuudza vabereki ndatora huchi mushumba yakafa. Why? Nokuti on the other side, as a Nazareth, semunhu angari dedicated unto the Lord, he was not allowed to touch a dead body. All right. Yeah. But mwana ane gift asina information. All right. Alikuwa ndatora mushumba yakafa. Wewe unokuti kana pasisiyana nazvo. Why? Because mukangotora huchiwo ukadya ukaita partake blessing pachinhu chakafa newo wamuzofa kuti mauri muite uchi. He was a secret keeper. Why? They were not allowed to touch a dead body. Saka akadya zvinobva murufu ndokubva adya nerufu rwacho. Ndokubva afanana neshumba yaakauraya. Why? Nokuti I keep a secret. Vabereki vake vaiziva shoko. That's why vaida kutora musikana asiri vakati, why going to the uncircumcised? Why? Because they were not allowed to marry with other tribes. Saka vabereki vanga vane shoko, iye aine chipo. Chipo chikashaya shoko chinourayisa. Chipo chikashaya shoko chiri dangerous. Pane kuti chikublesse chikubatsire chinokuuraya. Guideline and gift must be the word of God. Someone akaita chipo so. Vanhu vari gifted kazhinji vari stubborn. Zvinototora nyasha to be humble when gifted. Ukanzwa kuti ndogona unoita mweya unoda kunyengererwa. Munhu akaita chipo so pane chinenge accompany the gift. Zvokuti akashaya shoko rinomupa discipline. Vanhu vane zvipo vanonetsa. Timbire yokani. Unozozvigona vachakutaura chete. Hatimosimuka. It's something else. To be gifted and be humble is rare. Vanhu vane zvipo ndakunamatirwa. Gift inobudita kamwe kaustubborn. Unokunzwa ndagara nozvigona. Itari yenyu but pane pamuchanditsvaga because area inoyangu. Chinhu wani chandakadzidza kuimba yaMwari kubasa raMwari. Ukava that stubborn, mwari vanomutsa matombo. Statement
testament yekuti vanomusa matombo inoona kuti munhu waunofunza kuti hakuona haana zvaanoita. God can use that person. Hakuna kusina safu. Mwari vakanotovaunga musoro safu yako iripo. Kuna anopiwa nyasha to humble you. Ukaona Mwari vakuti kuna Moses rova dombo iri pabude mvura. Chaifanirwa kuti chikoka chimbo neruvari chiri powerful. Chimbo kurova dombo retsemuka, kwete kuti chimbo retsemuka. Ukazvitarisa ruva rodembo hombe ukarova nemuti unochikoka, dombo rakaoma. But Mwari varikudza kupa picture yekuti chandatenda, chandatiita chinotakura simba kudarika chisina kutenda. Mwari vanogona kushandisa chimbo mvura ikatobuda muchechi. Imana dombo makaoma muripo. So when we are gifted, serve God wholeheartedly. It's a privilege. Inyasha dzakandikuira kuti ndive gifted. Hazvisi pakungwara kana kugona. Indakazvirambawo izvozvo. Mwari vari mubatsiri. Hatifanira kunyengererwa sokushumira evhangeri. Vanhu vafanira kupfugama kubhega so Mwari vakatodana for that reason. Nganditi kwekuti it's a privilege, it's an honor to serve God. Vanhu vafanira kupinda maofisi 15 kuti vataure neni kuti ndiparidze, ndakaitwa muparidzi. Not me. Vamwe ngavaite izvozvo, not me. Ndozvo zvainetsa vanhu muchechi kwedu kuti ndara makazofara. Chero munhu munopa nhamba. Ndakadangirwa vanhu kudai. Chero nda nhamba yekundomupa. Handina protocol yekudii. But zvakarongeka being professional. Kwete is type yegrace. Ndakatorwa ndiri rombe kani. Handina kutomba izvozvo kani. Mwari ndowo kuti tanorova ivo. Saka kudada vainonetsa. Hapana zvandakaita zvandakasita digiri. Ndakaverenga. Ndamuti tsano chingorova ivo. Saka ndinozesa tumaprotocol so. Nega ndinonyara kuti zvazvei futi. Nekwatakatorwa kuye takuto maoko onekwa isisi. It humbles me. Ndikatarisa kwaakanditora, it humbles me. Hazviti kuti ndidada, hazvitomboita. Vamwe vangatodaro, vangaita protocol, vangatoti being professional nekuzodii, not me. Saka tona kucheti pandopinda ndotodawo kuti service itange ndirimo nditoimbawo. Indotonamatawo kaina ndina matwe. Kana masvingo eJeriko akadonha nekuimba ndifanira kushota. I always tell people this statement, yekupraise. Kana tichipa announcement. Hakuna vanhu vanotiimbira muchechi. Hatiimbirwe isi, toimbira Mwari kaisi. Ndingatoimbirwawo inini, titiimbire inini vanhu. Ndotoda kushambawo kutoimba, kutotambirawo Mwari wacho. Unoziva chinhu pakati chakava unique kusvika Mwari vati David muri mumwoyo wangu. Munhu wekuti anga asingatarise kuti ndiri chef kana afunga kutambira Mwari. Ari mambo aitambira Mwari. Iwe kana pausabhuku haupo wakatooma miri wako. Utamushe maneno. Kana magurumurisa kuchikoro chevanobhoenda. Ende zvakatokuomeresa upenyu but hauna basa rekurumbidza. Taisimukai kani, operai kani, nimirai Mwari wedu kani. Mwari anokupa upenyu. Wotita David anakutarisa status, he was a king. Aigona kusarudza kwaya inotamba akagara sokutambai. But akati ndarangarira Mwari waakandibvisa. No wonder the kind of dancer inamufadza mukadzi for one reason. Yanga isina order. All right. Vamwe vaitamba according to the beat zvairiitwa. Iye aitamba according to the testimony. Yokurangarira kwaakabviswa. Truly he was a king in the palace. But akatorwa kupi kuJamo musango. Saka I name his jive kuti Jamo Palace Dance. Yakadzikama, yakashandukira. Yakadzikama. Saka mukadzi akati ukausiku kutwana. Gamba murume ari kublenda kuti panani nemumachonyonyo. Ndinozeri vashazi. Uyu Mwari nokutambira. Kana vanhu vakapowa kana inini muziya. Vakandibvisa.
uimbire Mwari. Ukarwara unogona kuidemba dai ndiri mutano ndasimuka ndatambira Mwari. Zvinhu zvizhinji uregret kana nguva nemukana zvadarika. Auzovasinja achitaura dai upenyu hwaitengwa ndaitenga hwamai vangu vari vapenyu vanobvira watengera futi. Waida kuzovatengera upenyu waitadza matenesi. Dai upenyu hwaitengwa ndaitenga hwamai vangu. Ivo amai vacho vari vapenyu. Zvaamai hauna kutenga. Wozo ndaida kuzotenga iri life. Ndochita mafaniso. Mubereki mpenyu aripo unozva uri kuita akangofa so zvavo vana vabereki aripo waite. Mukana uchiripo wokurumbidza Mwari, wokushumira Mwari. Take advantage. Rumbidza Mwari, shumira Mwari. Inosvika nguva yekuti hauchakwanisa. Shumba yako yakafira pari. Ewe wakabroka but uri mumunda washe. Are you in the vines? Uri muna Kristu. Nokuti zvikaoma uri muna Kristu, he makes a way. Zvikarema uri muna Jesu, he makes a way. Zvikarema uri wega, pane nyaya. Shumba yakajova against him, not them. So just say chinorwa newe. Mwari vane anointing inouya futi pauri nokuti uri mwana waMwari. Shumba kwakutosarudza akazodzwa no mistake yaSatani kuda kunetsa mwana waMwari. Nokuti hatirwi fair tinorwa nezvimwe zvinhu zvinotigara. Pane nyasha dzinouya patiri kana hondo dzacho dzasimuka. Shumba dai yakaziva kuti uyu ane simba rinouya paari yainojoyera amai vacho kana baba vacho, but yakaita mistake. Era yakaitwa nemadhimoni ekwenyu ndeyekusiya uchinamata Mwari mupenyu. Wai nokuti pazvichasimuka iwe uchangoti Jehovha simuka iyo yange yekuvaparara. Pazvinosimuka unoti Mwari wangu zviratidzei. A lion roared against you. Saka usanetseke nekuti shumba iri kujova. Unayo iri real. The lion of the tribe of Judah. Haazovebedzi but anodestroya. Zvanzi akauraya shumba like a god. Symbols. Nyasha dzamugara akadhila nechaijova against you. Akapfuurira mberi nerwendo kunzvimbo yeTimna. Neimwe nguva, let me finish the story. Neimwe nguva Bible rinoti ariko ndokubva apa vanhu chiravo. Concerning situation yaasangana nayo. Akati vanenge vagona ndinembairo panapa. Pamusoro pechinotambira out of the eater came something sweet. Chiravo chaakapa kuvanhu kwaindorora. Kuti anenge agona ndine zvandinomupa. Out of the eater kubva mune chinodya came something sweet. Vanhu vese havana kuzvigona. After 7 days kune vakazvigona vakataura kuti ishumba neuche. Ndokubva ati hamaigona kuzvigona kana musina kunge mataura nemudzimai wangu. Kureva kuti vanhu vakaziva kuti information yandiri kutsvaka ine chekuita nerelationship. Tikaitsvaga kuna Samson haatiudzi but kune mumwe wake. Kureva kuti kana uri muimba yaMwari, kana zvinhu zvikauya zvakaoma sei, the Holy Ghost will reveal things to you. Nokuti mukadzi achisikwa naMwari akauya sahelper. Mweya Mutsvene achiuya muchechi anonzi I will bring you helper, another comforter. Kureva kuti mukadzi waSamson ishadow picture yaHoly Spirit. Kureva kuti zvikaoma, the Holy Spirit will reveal secrets to you. Maybe the revelation is too much. Mukadzi anorepresenta Mweya Mutsvene. Nokuti mukadzi achiuya kuna Adamu akanzi a suitable helper. Saka Jesu ari kuti ndiri kuenda kuna Baba asi ndichakupai mubatsiri kureva a helper. Saka ava Samson akati hamaigona kuziva zvinizvi kana dai manga musina kutaura nemudzimai wangu. Kureva kuti ndi Jesu ari kuti kune dzimwe nyaya nyangwe dzikaoma sei, but nokuti unotaura naMweya Mutsvene you get an answer in the solution. Chechi ikashayiwa Mweya Mutsvene yafa. Jesu akatoti kuvadzidzi vake, endai munomirira Mweya Mutsvene. Kana Mweya Mutsvene auya kuti mugoita basa. Saka tinoona bhuku richinzi mabasa avapostori. Why? Nekuda kwekuti chainyanyoita basa asi mupostori. Mupostori ega akanomiririra mweya. Kureva kuti aiva mabasa aMweya Mutsvene mumupostori.
vari maapostles havana kuita basa, vakadzimirirai mweya. Mweya wauya ndopakatanga mabasa avapostoli. Kuda kuti anga ari mabasa amweya mutsvene muapostoli. Jesu akatyira chechi isina mweya mutsvene kuita basa. Waida kuti kune machallenges asingade kungwana nekudii, anoda the power of the Spirit of God. Saka uchiona chechi kanzi yedu haisiye mweya inotyisa. Nokuti Mwari wacho mweya, anonamatwa mumweya, iwo upinda isiriyo mweya. Ende wega kuti wakatsotswa hauna ndiwo usinganzwe. Mwari mweya, anonamatwa mumweya, iwo tidzenda tsidze mweya. Akunosati even John the Baptist, paakabvunzwa kuti ndiwe here akatimirira umwe, akatobuda pachena akati handisirini, indirimogadzirira handisirini. But Bible rinoti Johani aitova nevadzidzi. Vari kudzidza kuchechi kuti handisirini. Johani ari munhu wakavhara. Ainzi ndiwe here Mesaya. So ati no, indiri izwi rinongochema murenje kugadzira nzira yaShe. Urati handisirini. But iye ari kuti handisirini. Ane vanhu vakati ikoko ndokwatosubmita topinda ikwa Johani. Isiriyo topinda iyo. Ndobona kuti munhu akaoma zvisina Mwari anozvipinda akazvisapota. Shuwa vanhu vakapinda chechi yepaJohani, iye Johani achiti handisirini. Even ukatarisa rufu rwaJohani, Johani akadamburwa musoro. Kurati mukutera zvisiri zvaisi nyaya yacho yaasiriyo, hausiri musoro wenyaya. Mukutera chechi isina musoro. Because musoro wechechi ndiKristu. But vanhu vakapinda isiriyo, vasina kana kunyeperwa. Nyangwe Faro aiziva simba ren'anga. Pakaya Mose naAroni, tsvimbo dzikakandwa, nyoka dzen'anga tsvimbo dzese dzikamedzwa, haana kuenda kusaiti kwaMose naAroni. Akaramba aine timu yaruza. Musati zvona kana nyangwe kubhora mani. Munhu anotanga achisapota timu nokuti inogona. Yotanga kurohwa unonzwa kuti handisiye ndokwedu. Haachada mari zavo watomweya. Mani uyu akampinda zvokuti kana yakarohwa pane mweya wezvinhu. Sorry kuzitaura mani uyu, but ndoda kukupa picture so. Unoona mari zavo dzaana basa ndoyangu. Tisiye ndokwedu, tofira ikoko. Ende unofa zveshuwa. Unofira ikoko. Dai Mwari atiwandira nyasha. The Spirit came upon. Ndovhakira nero nhasi. Mweya mutsvene ngauye pamusoro pebusiness rako. Mweya mutsvene ngauye pamusoro pebasa rako. Nokuti situation iri kudhova haidi munhu ari ordinary. Kune zvausingarwise neintelligence. Chiremba chaiye anoratidza kusvita 40. Iye anoputa. Unoona chokuda panza chinoputa usaputenga ipa. Kwari kutadza kusiya vanhu zvakaipa. Zvine spirit iri behind. Mwakambouya tichiparidza kuna Festo Street zvamufundisa. Ndinamatira ida usiya 40 kana tichanamata pandine mubvunzo. Akakunamatira kuti utange kuputa ndiani. Because chinhu chawakatanga nedecision hachidi prayer. Chinongoda kuti hanjada. Because pawakatanga wakati ndakuda. Hakuna munhu akakunamatira kuti ngaiputwe, ngaipemwe. Not declare kuputa. Hazvina kana kunamata izvi. Mumwe ndiakatoti ndipei mavhesi. Ndoda kuirega ndipei mavhesi asaridza 40. Ndikati 40 haidi mavhesi. Iyo pachayo yakatonyorwa sokuiverenga. Yakanzi danger. Yakanyorwa undokwadza munhu Jesu ndokwadza dangerous harmful. Hapana mashoko akanaka pa40 apakanzi harmful to health, dangerous. Unobva ati danger ndikuda vhesi inorambidza danger. Eba wanoti hatisi kudhonza musha. Want us to pray. Unamato wako newangu ndewekuti Mwari, kune situations dziri kudzowa dzisingade kufunda kwangu, runako rwangu, kuvara kwangu, zvakuda kuti Mweya Mutsvene abate pamusoro poupenyu hwangu. Pane pari kutadza kushanda beauty, murume ari kungoenda ende kwari kuenda kwacho hakuna munhu akanaka kana.
We're going to the young way. Wakaenda kachodai kwa ino kukamutadzisa kwaakaenda unogona kumuzira tutano marasika but anozwa moyo kuenda ikoko yuta haisi kumudzora intelligence ziripo but the situation haidiwa kangwara inoda vangenyasha shumba yakanzova Samson anongoti ndiri Samsoni ndakadariwa naMwari. The spirit came upon him. Munamato wako ndewangu maderana asi ndewakuti Mwari pane chese chiri kuzodzova against my life. I pray for the anointing to be upon my life. Jesus. Say that. Let us begin to pray. Father, we pray. Father, in the name of Jesus. We pray for the power of every situation roaring like a lion against my marriage, against my relationship, against my career. I pray upon the power of God. Let it be anointing of the Holy Ghost. The Spirit of the Lord will be upon my life. When to deal with this lion, when I get it to deal with this lion like a little Let me make this declaration. Every report rolling against your life, every medical report, it might be cancer, HIV, diabetes. I speak long life, I speak healing, I speak health. Reporting your life far away, like a little God. Report your good basa. That our simbaredeka. Says waka varura. Waka varura. Sebo siliki. Report ye HIV no testa. Ilenge scuba. Report ye cancer no testa. Hey varura. I terminate that report. I terminate that report. I terminate that report. Like a little God. Like a little God. Like a little God. For your anointing and the power of the Holy Spirit. We thank you for victory. We thank you, Lord Jesus. For we are in the vineyard of God. In the mighty name of Jesus.